Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, uye zvekare confession yangu yakamira sekudai so: ndinoda kureurura kuti murume uyo akazondiroora angadai ari iye akaroora sisi vangu. Sisi ava vainge vari mwana wevamwe amainini avo vakashayika tichitori vana vadiki. Saka amainini ivavo vainge vaine mwana wavo vanova vari sisi avo vakazourawa namama vangu. Saka ndipo pandakazototanga kutoziva kutoti mama vangu munhu anozivana nen'anga dzakawanda, uye zvekare vainge vakatoshandisira nababa mishonga, like mishonga chaiyo yekuti baba vasazonyanya kusimudza musoro, because mama kana kubasa kwavo vainge vatori neumwe murume wavainge vachidanana naye, zvekuti dzimwe nguva murume uyu aitombouya pamba pedu achiita sekunge ari kuuya kuzoona inini, but anenge atouya kuzoona mama. Saka ndo madhiri avo atakazotanga kuita inini naamai vangu, and at the same time ndainge ndichidanana nemurume uyo ainge achimbodanana nasisi vangu. So sisi ava mukoma takazotanga kuvashandisira mishonga. Mama vangu nerimwe zuva vakangonditi kune kwatiri kufanira kuti tinge tichizoenda. Takabva tachizoenda kune imwe n'anga, taenda kun'anga kuya ndipo apo pandakabva ndachizopiwa uchi uko hwandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizopota ndichiuzora uchi uku kufesi uye zvekare mumazamu, zvekare nepasikarudzi yangu. Kubva zvandakatanga kushandisa mishonga iyo yandakapiwa nen'anga yamama, ndakabva ndachizotanga kuona kuti murume uyo ainge achida kuroora sisi akazotanga kuita very interested mandiri. Saka mama vangu kubasa kwavo vainge vari maneja, uye zvekare vainge vatori nechikomba chavo kubasa ikoko, sezvandakuudzai kuti chaitombouya pamba, baba vasingatombofungidziri kuti chainge chiri chikomba chavo mama. Vanhu vazhinji vaitofungidzira kuti zvimwe kuda ndiye ainge ari murume uyo wandainge ndichidanana naye. Dzimwe nguva taikwanisa kuzobuda kana tiri vatatu, takati inini mama nechikomba chavo. Zvaindirwadza mukoma, but sezvo ndainge ndava kutoziva masecrets ose amama, ndakangoti zvino ndingagoita sei nekuti mubereki wangu. Saka nemurume uya takazotanga kurara tose, ndaiti kana ndichifanira kuti ndige ndichienda kumba kwake, ndaitora huchi huya ndohuzora kunzvimbo yakavanzika. Aingorara neni zvakadaro, uye zvekare ndikazobatira pamuviri. Ndakabva ndachizopiwa umwe mushonga wainge wakaita kunge mukaka. Ndiwo mushonga uyo wandakazoshandisira sisi vangu. Sisi vakabva vachizofa. Mushure mekunge sisi vafa, amai vangu vakazoenda paguva rasisi, nekuti sisi ava ivo vakazovigwa kumakuva ekumbudzi. Amai vangu vakazoenda kokumbudzi vakanoitira weti pamusoro peguva rasisi kuti vasazovamukira chipoko. Nanhasi uno ndichigere naye murume uyu. Ndo zvatakaita inini namama vangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo kungatisamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi nanhasi uno ndichigere naye murume uyu. Zvakangooma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Kana mukanditi ndiri mhondi hongu, ndinozvinzwisisa. Ndinoziva kuti ndakaita
chivi chakaipa kwazvo. Hameno kuti Mwari vachazondiregerera here nekuda kwechivi icho chandakaita. Pane zvose izvo zvandakaita mukoma, I regret each and everything. But ndinoda kungokutendai nekundipawo mukana wekuti ndinge ndichitaurawo nyaya yangu papeji renyu. Zita rangu muchanditi Tendai. Kumusha ndinobva kuchivhu. Ndakaroora mukadzi wangu uyo ainge achinzi Lucy. Lucy uyo akazotanga kupenga mushure mekunge zvinhu zvangu zvazondipandukira. Pari zvino mukomanashi zvandiri kuita ndingangoti ndava almost 4 years kubva zvandakatanga kusungira hama dzake chiraramo. Pari zvino ndinoti wose wekwavo anenge aedza kufamba achida kuziva kuti kochiko chiri kukonzeresa kuti mudzimai wangu iye ange achipenga, ndinobva ndamusungira chiraramo nekuti ndinotya kuzobatwa kuti ndini ndakashandisa mudzimai wangu uye zvekare ndichiri kumushandisa kumaini kwangu uye ndakamushandisa pamhiko dzangu dzehurombwa kuti ndinge ndichiita mari, kuti ndinge ndichiita mari mukomanashi hunge iye atowedzera kutopenga paya paanenge achinyatsokudhunya achipenga achifamba akashama pati haabude zvake kunze kwegedhi anenge angori muyadhi paanenge achipenga saizvozvo mazuva acho iwawo kumaini kwangu mari inenge ichinyatsokubatika. Asi kana akaita sekunge anenge ava kuita right like mapiritsi avo aanonwa, kana akaita sekunge ava kumubetsera, ndinotanga kusangana neminyama, kurasikirwa nemari, motikari dzangu dzinotanga kuita accident. Inini naLucy mudzimai wangu takaroorana. Patakaroorana mainge muri mugore ra2014. Izvi ndo zvakaitika kuti ndinge ndichizosangana nemudzimai wangu. Pandakasangana naye ndainge ndiri poster boy weumwe mudhara uyo wandainge ndichishandira. Mudhara uyo aita zvekugadzira motikari, saka akabva achizosangana naLucy vakazotanga kutaura vose. Saka mudhara uyo aipota achindituma kunomuona pashopu apo paainge achishanda, nekuti ainge achitengeserawo umwe mukadzi uyo ainge aine chitakishopu chake. Saka aipota achindituma kunomuona ipapo pachishopu paainge achishanda. Aiti kana akandipa mari ndaizosvika kwaari Lucy ndobva ndamunyepera kuti mari inenge iri yangu. Saka akazosvika pakuti ndibvuma achitofungidzira kuti ndiri munhu anobata zvemari. Izvo dzainge dziri mari dzandainge ndichipiwa nemudhara uyo wandainge ndichishandira ainge achimuda Lucy uyo. Mushure mekunge tatanga kudanana ndikabva ndazomumitisa, takazotanga kugara tose muchitungwiza, asi kunyangwe ainge achindipa rudo rwake rwose, chaainge asingazivi ndechekuti ainge akatoroorwa nemusatanisti pachezvake. Takati tatigarei, mudzimai wangu akazotanga kunetsekana panhau dzekuti aiti kana akabatira pamuviri nhumbu dziya dzaibva dzachizobva. Painge paine kakugadzirwa kakaitika patakaenda kumusha kwavatete vake. Mudzimai wangu ndo paakabva achizogadzirwa, nekuti ivo vanorakidza kuti vainge vasina kumbogara vakazvitarisira kuti angazosvikawo pakuzotoitawo imba yake. Saka akaita miscarriage kaviri kose. Pekutanga ndakangoti zvimwe kuda istress because tainge tichiri vanhu vainge vachiri kusimukira muupenyu, asi nekufamba kwenguva chakazotadzisa kuti tinge tichikasika taita mwana. Ndakazozviziva mushure mekunge ndatanga kubetserwa nevamwe madzibaba. Even though ndakakurira hangu muPentecostal, but ndainge ndava kupota ndichienda kunana madzibaba ndichitira kuti business rangu ringe richikwanisa kunyatso kusimukirawo. So mukomanashi panguva yandakatanga kuita zvemabhero ndo pandakatanga futi kusangana nemabad luck, kushaya kuziva kuti ivo vatete vemudzimai wangu ndo vainge vachipota vachindisundidzira mhepo here. Ndingangoti ndakakanganisa upenyu hwangu apo pandakanyengerwa kuenda kun'anga
nemabhururu angu. Ipapo ndaiva nezvimabhizinesi zvangu zvakati wandei. Ndaiva nebhizinesi remasecond hand phones nebhizinesi rekutengesa hembe, dzimwe dzainge dzichibva kuTanzania, dzimwe ndo dzandaienda ndichinotora kuBeira. Ndipo patakabva tachizotanga kusangana nemachallenges, ndingati challenge hombe yatakasangana nayo. Nerimwe zuva tichibva kunohodha takatodarika nepane imwe roadblock, ende taitova nemapurisa edu achaitoziva kutoti kana tikasvika pakati tinosiyawo kana $20. Takati tasvika paya panzvimbo paya ndo patakabva tazotorerwa stoku yedu yose nemapurisa. Saka pavakomana avo vandainge ndiinavo painge paine umwe ainge akaroora mwana weimwe ng'anga iyi yainge iri yekuMozambique. Akabva ati kwandiri nevamwe vatainge tiinavo, because taifamba takaita syndicate, taikwanisa kungohaya riri rori iroro tobva taenda naro kuMozambique, tobva tahodha mabhero edu, tobva tachizodzoka kuZimbabwe. Saka iye akati taifanira kuti tinge tichizobatsirwa tose navatezvara vake, tisazongoramba tichishandira ZRP, nekuti mapurisa awa vainge vatova vanhu vainge vatova nechitsotsi. They were so notorious. Vaititorera mabhero edu, then vaiti kana vatitorera mabhero edu vaibva vazomatengesa muHarare, because vainge vatovawo nezvimashopu zvavo vachiita zvekutengesawo. Saka vaitoona kuti vanenge vatoita stock yemahara. Saka ndakambotanga ndaramba, sezvo ndainge ndiri munhu ainge achiri kuita zvekunamata. Ndakangokurirawo muPentecostal, even though ndainge ndava kumbopota ndichienda kumasowe kuburikidza nemabad luck awo andainge ndichisangana nawo, but zvekuzoti ndinge ndichizoenda kun'anga ndikati handikwanisi kuzviita. Asi mukomanashi Mwari vakabva vandifuratira, nekuti patrip inotevera mushure mekunge vamwe vaenda kunobatsirwa kun'anga, ndakazotorerwa zvekare mabhero angu. Mukomanashi, fungai kuti rori redu ratainge tiinaro rakati ramiswa rori riya, then vamwe vangu zvavo zvinhu hazvina kutorwa, ndini ndakangotorerwa mabhero angu. Zviya zvekutongorakidza kuti pandiri ndo painge pagara mhepo dzacho dzose. Ipapo ndipo pandakatanga kuchema ndikati, Mwari, kosei muchitendedza zvakaipa zvichiitika kune vanenge vachikunamatai, asi munotendedza zvakanaka kuti zvinge zvichiita kune avo vanoenda kun'anga. Ini nevakomana vaivai panext trip ndo patakabva tachizoenda kun'anga, because ivo havo vainge vasina kundibudira pachena kuti havana kungoenda vakangonopiwa mishonga chete, asi vainge vakatotanga process yekurombera mabhizinesi atainge tichiita emabhero. Saka patakazodzokera ndo pavakabva vachizondibudira pachena. So tose takabva tachizopiwa zvikwambo, umwe neumwe akapiwa katsvimbo kake. Tsvimbo idzi patakadzipiwa, tsvimbo idzi dzainge dziri dzebrown, asi takazoti tiri munzira tava kudzoka kuZimbabwe, tsvimbo idzi dzakazotanga kushanduka dzikazoita black, sezvatainge takaudzwa nasekuru vacho ivavo kuti ndo zvainge zvichazoitika. Tsvimbo idzi patakadzitora dzainge dzakareba ndikangoti about 30 cm. Dzaiti kana tikamiswa nemapurisa dzaichinja kuita nyoka. Saka dzaizoti kana dzachinja kuita nyoka saizvozvo dzonetesa mapurisa kuti vasazonetsana nesu. Tainge takaudzwa kuti tinge tichizonyora mazita ehama dzedu kana nevana vedu, then tobva tachizonosiya mbako. Takazodzokera zvekare kuMozambique mushure mekunge tazadzikisa mhiko iyoyo yekunyora mazita ehama dzedu zvekare nevana vedu. Saka takazotanga kupinda mumatare akasiyana. Zvino ini rangu dare rakazoti ranangana neni, ndipo pandakabva ndachizoudzwa kuti rangu dare rainge rasarudza mwana wangu wedangwe musikana segarantii kuvadzimu, kuti kana kuri kunzi ndikazotyora mhiko dzangu ndiye aizofa zvekare nekuzopengesa mudzimai wangu, nekuti nyoka iya yandakapiwa iyo inoti kana ikashanda ikati shandei inenge ichindipa mari saizvozvo, asi kana yaneta inozoda mutumbi wekuti inoenda yonogara pamutumbi
wacho iwoyo yobva yazozororera ipapo. Saka dare rangu rakasarudza mudzimai wangu. Saka kana zvikanzi chikwambo chichazororera pauri, zvinoreva kuti uchafa uchipenga. Awa ndiwo mafiro awo akaita mwana wangu. Ndainge ndakapiwa mhiko dzekuti apo pandainge ndichiri mumatare acho ndaifungidzira kuti zvimwe kuda zvainge zviri nyore kuzotevedzera mhiko dzacho idzodzo. Ndakanzi ndaisafanira kuti paya kana kuri kunzi ndinenge ndichishandisa banga ndichicheka, ingava iri nyama kana kuti muriwo, kunyange chingwa chaicho kana sando kana mamwe maturusi andinenge ndichishandisa, ndobva ndazozvikuvadza. Ndainge ndakanzi kana kuri kunzi zvikaitika saizvozvo kuti ndichicheka chingava chiri chingwa kana kucheka muriwo, ndobva ndazozvicheka nebanga, ndaifanira kuti ndinge ndichizogadzirisa mhiko yacho iyoyo. Awa ndiwo magadzirisirwo acho emhiko yacho. Ndinoenda ndonotenga reza. Kana ndatenga reza ndobva ndachizozvicheka zvishoma kumagadziko kwangu uku. Kana ndazvicheka saizvozvo ndobva ndatanga kupukuta ropa riya rinenge rava kubuda nezvigunwe zvangu, ndobva ndatanga kunanzva zvigunwe zvangu. Ndikanzi kana ndikasangana nembwa chena huri husiku, ndaifanira kuzotanga kufamba nenhendeshure ndichidzokera kwandinenge ndichibva kusvika ndazowana panenge paine chisango, ndotumba ndotanga kuita weti sezvinoita vanhukadzi. Ndichiita weti kudaro ndinenge ndichifanira kuti ndige ndichichingidzira neruoko rwangu ndichinwa, ndo kunenge kuri kugadzirisa mhiko idzo dzandinenge ndakanganisa. Ndakanzi mhiko yetatu ndaisafanira kudya nyama yakarungwa nemunyu. Kana ndikadya nyama inenge yakarungwa nemunyu ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kumusha, ndobva ndachizonotora ivhu paguva rababa vangu, ndobva ndaisa mumvura, ndobva ndageza. Mhiko yekupedzisira ndainge ndakanzi kana ndikakanganisa mhiko dzimwe dzose idzo, mhiko dzekutanga dziri 3, kana ndikadzikanganisa nguva imwe chete, ndaifanira kuzotsvaga guva remwana anenge akafa. Mwana uyu anenge akafa achiri mwana mucheche, ndobva ndangosiya ndangofukunura guva racho iroro. Handina kana chandinotora, hanzi ndokugadzirisa mhiko dzose idzo dzandinenge ndakanganisa. Hama dzangu, kuromba kwakaoma. Ndini uya ndakaita mari ndokubva ndatanga kuita zvemagirlfriend. Ndakazotanga kudanana neumwe musikana. Musikana uyu ainge ari wechidiki, uyo wandainge ndichida nemwoyo wangu wose. Ndakazoenda naye kunoona vabereki vake. Pakuzonobika amai vake vakazorunga munyu, asi munyu uyu wavakarunga wainge uri kure kure. Iniwo handina kana kumbozvinzwa kuti ndainge ndadya zvinhu zvainge zviine munyu. Ndakazorarama almost 2 months ndisingazivi kusvika mwana wangu ava kutanga kurwara. Musi wandakataura nen'anga yekumozambiki ndikanzi ndinge ndichitotengera mwana wangu coffin, nekuti marwariro awo ainge achiita ainge akarumwa nenyoka yangu, chikwambo chiya, uye chainge chakatopanduka. Mwana wangu akafa mukoma zvikatorova. Mudzimai wangu semunhu ainge achinamata akazotanga kurotesewa naMwari wake. Ipapo ndipo pandakanzi ndinge ndichitsvaka mukadzi ane pamuviri paainge asingadi zviya zvokuti mukadzi anenge akangomitiswawo, zvimwe kuda murume wacho anenge akamumitisa obva aramba nhumbu iyoyo. Ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka mukadzi akadaro, then kana ndamuwana mukadzi akadaro ndobva ndachizomunyenga, ndobva ndachizotanga kudanana naye, ende ndiye wandaizoshandisa pamhiko dzangu. Kwamanachi ndo zvandaiita. Makuseni oga oga ndaimuka ndobva ndapinda mutauni kuzonosvika ndichizosangana neumwewo musikana wandakasangana naye kumusika kumbare uko. Ndaitomuka ndotodhiraivha mazuva acho iwawo tainge tichiri kugara kumarimba, ndofamba ndichipfimba vakadzi vanenge vaine nhumbu. Vazhinji vacho vaindiramba. Ndainge ndakanzi mukadzi ane nhumbu up to 5 months. Ndakazosangana nemumwe mwana wechikoro ainge aine nhumbu yake, ndikabva
ndikabva ndamunyenga akatoti koma ndibvira nepi, ndanga ndiri kutotsvaka mushonga wekuti ndinge ndichizviuraya. Akandibvuma, ainge ari desperate, akandiudza kuti ainge akamitiswa nemurume wemunhu uyo ainge achiramba nhumbu yake. Ndakazotanga kudanana naye, ndikamunyengerera, ndikamupa mari, tikaenda kuMozambique uko kwaakanobviswa nhumbu. Akazobviswa nhumbu yake mwana uya, akabva achizobviswa chiropa chake ndikachipiwa, asi musikana uyu haana kuzoona mwana wake achibviswa mapatsi nen'anga yacho. Ndakapiwa mushonga uyo wandakafamba ndakabayirira pakati pemagadziko, kainge kakangoita kamudzi so kandakanzi ndinge ndichibayirira pakati pemagadziko angu kuti chiropa chiya chandainge ndiinacho chisazoora patainge todzoka kuZimbabwe. Ndainge ndakachiisa mukula box yainge iine mabhiya angu andainge ndichifamba ndichinwa. Ndasvika pamba ndikabva ndabikira mudzimai wangu, akadya achiti zvimwe kuda chainge chiri chiropa chemombe chandainge ndatenga kubhucha. Musikana uyu tainge takatomuteera muteyo, akazofa mushure mekunge mukadzi wangu atanga kupenga. Mudzimai wangu akati atanga kupenga kudaro, aiti ane nyora dzaainadzo kumusana dzaainge achida kuti hama dzake dzinge dzichizomukwesha, achinyepera gogo vake achiti ndo vainge vakamujoinisa izvozvo zveuroyi. Hama dzake kusvika pari nhasi vanotofungidzira kuti mudzimai wangu anoroya, uye zvekare sematauriro ake iye anoti akadya nyama yemushakabvu. Nyama iyi yemushakabvu yaakadya ndiyo yainge yava kumukanganisa pfungwa dzake. Hama dzake kusvika pari nhasi vanotofungidzira kuti zvose izvo zvaanotaura ndezvechokwadi, but ndini ndakamupengesa mudzimai wangu, asi ndakanzi ndinofanira kusamushungurudza. Atori nedzimwe nguva idzo dzekuti mudzimai wangu anokwanisa kana kutongondimutsa kana kuma3 am, apa ndakanzi kunyange akandimutsa nguva idzodzo handitombofanire kuti ndinge ndichimuita rafu, ndinofanira kutoti ndinge ndichitotaura naye mune zvakanaka. Kana kuri kunzi akandimutsa kuma3 am anokwanisa kungoti ari kuda kuenda kunoitira tsvina kana kumasvingo, so I would wake up and drive with him kubva kuHarare totoenda kumasvingo, obva angotsvaka pekuitira tsvina. Dzimwe nguva anokwanisa kungoitira kana tsvina pakati perodhi, kana kuri kunzi tinenge tazoswerako tiriko kumasvingo usiku ozoita hake tsvina yake. Asi kana akangosvika achida kuiita tsvina yacho ari masikati, tinongotsvakawo pachitondo chekuti anoitira tsvina yake todzoka zvedu kuno kuHarare. Chinondirwadza mwana wangu uyo akafa nekuda kwekutadza kutevedzera mhiko dzangu kwandakaita. Kana mukaposta nyaya yanguwo ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Advice yangu kune vamwe vanhu kunzo uko, urombwa hwakaipa, siyanai nazvo, uye zvekare kana usati waromba chitotenda Mwari. Kana kuri kunzi maybe wanga utori munzira uchida kuenda kunoromba, maybe ndiMwari vari kutotaura newe kuburikidzawo neni nekutopa kwandatoitawo confession yangu, nekuti zvinokwanisa kuzokuomera kana mukanditarisa ndiri munhu ane mari dzake but handina kana peace mumwoyo mangu zvachose. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi unoshaya peace, aumbofi wakawana peace in your life kana ukafunga kuda kuita zvekuromba izvi. Let us try to assist our brother in the comment section. Hanzi ndichiri kuenda kuchurch but ndinokuendawo kuchurch zvezita, handizivi kuti ndinotangira pai kukumbira Mwari ruregerero. Yo, zvakangooma hazvo vedu we.